Bento. Hello? Yes? Swing at my gate. Okay, sure. Panenge wadota live nachinabva vatanga kuti Shakira, kamhanya kurikurumidza uya uvhurire gedhe munhu ari panze apa. Umvhurire negarage. Open the gate and open the garage. Kana ndakuda kudai vanhu pakuda kutotanga kutika zvima uyu. Eh? The garage this side. Shakira. Ndakuda kuti alive vanobva tanga kufona nebusiness ravo. Mira, ndikupeki umpeya atele vanhu masuru. Kondiri kufonera kuWhatsApp haichapindika. Uyaka kuWhatsApp. Alright, ndataura navo kaizvozvo so. Ndataura navo right now. Saka maiPA ari kukuisira mari yacho izvozvi. Anoisa panhamba yako iyi. Aiwa, munotaura nemuzve sound. So get piwa number yacho aite e-wallet pamunhu wachona. Piwa number. Ndiyo number yacho yanofanira kuita yoyo. Alright, saka ari kuisa alright, no problem. Saka ari kuisa manje. Saka ivo vakakumirira ukwanzo utisangane uko namama V vacho. Yeah, adede. Alright, no problem. Ndichamudepositira mai manje. Ndikandudze PA wangu amudepositira. Alright, sharp. Shakira, uya kuno. Yeah. Why? From extra class. Why? I don't know. I asked him when we are in Eka that he must not teach me. Auntie, there's something. They're looking for you. They give us another something.
gate. Where's the remote? The remote. Well, we've got 2 minutes. Who got it? You're going back on life. Yes, I'm already on live. So, guys, Montregerao, guys, please forgive me. Please forgive me, guys. Mango Joana, into doubt into die. Kwabva kwapinda makosi. Kwabva kwadai. Kwapinda munhu pagate. Zvazve business. Ndiregereo, guys. Ndiregereo. Andika, please pardon me. Kuti chakata live ndikoti ngwenda itikodzoka ndandazviti. Right. Saka regai vetangopinda panyaya yedu. Sorry guys, ndiregererei andika. Sorry. Nandisina choice. Vanhu vane mabusiness partner angu anoita nawo business edu kuside. Saka vanongozofona wrong time. Vanongasinakusoniti palife. Hello. Yes, Murisei. Haiwa tirira ichisusu right ndavepa live mondiregera ndambozoita zvinhu ndingampini mbijana zvambondibata kuti ndazvanandatinda kutopinda palive kozvino but tauya right tavepa live ndoda kuti mutenge yesi chera pawa ndoda kuti mutenge kutaura nyaya yenyu sezvairi pakutanga musavhunduke musahesite musadii andika kuti vanhu vanyatsonzwisisa nyaya yenyu ndotanga payakatangira kana tangai payakatangira kuti vanhu vanyatsokuhwisisa nyaya yenyu. Alright. Ndotanga zita kana kuti ndodi. Zita musati dedu zita. Toda kuprotecta saka don't mention the name. Alright. Ni nyaya yangu payakatangira. Nini murume wangu takarorana 2008. Tarorana 2008 ndakaita mwana 2008 wacho iyeye angazvishaika 2011. Kubva pana 2011 mbereko yakanga yakanditambudza yakandinetsa kusvika parizvi. But murume wangu munhu uya aingogara achindirowa achindirwisa achidi nhasi kuti nenyaya yekuti kushaya maparents kusvika kwekuenda ndaingoshingirira ndichingoti imba yangu ndikatoende kunana sekuru kwandakakurira aingoshingirira achingonditi mudzaya unongoshingirira imba yako ndakashingirira kusvika murume azonditora tuye muno muSouth Africa 2012 takauya muSouth Africa tingagara 2012 ndikatangawo kushanda ndichitengawo mudziyo dzangu ndikatenga property ndakatenga masofa ndikatenga wardrobe ndikatenga mubhedha wangu ndikatenga makitchen unit 2 tichingonetsana tichingorwa kudaro asi ndaingoti asi ndozviri muupenyu ndaingoshingirira kusvika tizogara pamurungu patakagara 2016 takagara pamurungu ipopo 2016 2017 2018 2019 2020 pese apa waingondirowa achingondidini asi ndaingoshingirira ungoti ndiri mukadzi handikabve mumba nekurohwa ndaingoshingirira ndaigara 2020 wakazoita imwe violence yakanetsa pabasa ipapo pataigara kusvika tidzingwe pabasa ipapo takadzingwa tingaenda koloja patakaloja ndakagara zvekuma 2 months pabasa ipapo patakagara patakaloja ndadaro ndakabva ndati regai ndimboenda kumba December wa 2020 inozorora ndaneta kurohwa pandaenda kumba bhazo nditi uya kuri kuti bhodha riri kuvharwa ya 2021 January ndikabva kumusha ndikauya takandogara futi yangu maenda ingori ndiyo chingondirowa saka ukazoti mu 2021 muna May taku end of May akandizwisa ngatora mapanga 4 achiti chii buda mumba mangu hauzvari ndogara nemunhu asingazvari sei ini ndakabuda mumba ndikaenda kunorara kunze pandakararawo kumaraini zvadaro ndakazoti mande ndochouya pabasa chobva ndaudza murungu wangu kuti ndozvandaitirwa nemurume murungu wangu akandinzwira tsitsi sezowaiziya background zvaiitika pataimbogara murungu akanditora anganditi unokwanisa here kugara wega uchizvidi uchitenge chikafu ndikati ndokwanisa ndikauya pamurungu ndikagara nemurungu pandokutogara izvizvi iye angadzokawo kumurungu pataigara patanga takadzingwa ichiti chii mukadzi watorwa nemurungu wakushanda chii wazorudi wogara pabasa bvaagara ipapo asi taingofambidzana kubva ipapo 2021 taingofambidzana 2022 tichingofambidzana asi taingotukana asi taingodini taingofambidzana ndaingozvidzora mwoyo wangu kuti murume wangu taiita society kubva 2021 ndaiita society piri 3 inini neumwe murume naiye ndichiti ndikapuhwa mari yangu kana iri 3000 ndompa kuti batisa murungu wako wataigara naye because ndaimuziva endobatisa murungu
saka mari yangu yakasvika pa9,000. Padada akuona kuti manetserano akuita aya wakanditorera passport last year muna June. Pandakaona kuti passport yangu handisisina, ndo pandakatanga kuti murume ka zvitu zvake zvazvazonyanya, passport yangu wanditorera chii? Ndobva ndati asaka chidini mari yangu yamina yemukanda ngachidini chipuhwai kumurungu tidini nditore mari yangu. Akangotanga kutsika achiti mari tichapuwa ine madays, mari ndichapuwa ine madays kusvika December. Vaenda kumusha December wakatondiza in fact ndisingatozivi echigara kwaanogara ikoko. Wakazongotofona kuZimbabwe kuti ndava kuZimbabwe. Vakasvika kuZimbabwe handizivi kuti wakasvika ichiitei. Ndakazongozwa kuti wadzoka wati ane mukadzi, but mukadzi wacho iye akagara pamba pangu zve3 days kuZimbabwe. Pakauya kuno kwacho uchada kuti chindirisaka marora, chindipai mudziyo dziri mumba menyu macho idzodzi dzangu zvandakasiya mumba imomo, chindipai. Hadi ko mari yangu chindipai zvangu mari yangu 9,000. Hadi ndotomubvunza unotondituka. Ndakazama kutaura hama dzacho dzingamubvunza nototi kuti unondinyepera. Wanga ari mukadzi wangu sezvo ndaingomudza kuti chii ndiri kuchengeta mari kupi kumurungu. Saka ndiyo mari yaari kuda, haisi mari yake, hapana kana sendi rake. Ndikati kana mari ndeyangu 9,000, iye kana aichengetesa waichengetesa yake antozivi kuti figa imari, asi yangu figa inoziya chii i9,000. Ndakazama kudota kubvunza murungu ndichiite zviya zvekuti ndikana akuti ruda kutora mari nemundiudzawo pasecret. Murungu haana kubvuma kundiudza, nanhasi murungu haana kana kubvira kundiudza. Naipo kana pabasa pacho ndakazotobva ndabvako, ndaishanda ku1 day kubasa kwaanogara ikoko. Rikatopera end of January atoti chii unorowa mukadzi wangu ngasadini ngasauya panapa because ndakarambana. Ndakutoenda kuZimbabwe kotora zvinhu zvangu, hama dzemukadzi dzatora property yangu, saka ndakutotera property yangu kuZimbabwe. Ini nehama yacho kuZimbabwe hakuna kana ukatombobva aenda kumba kwake, ende hapana kana unotozviziva nanhasi. Anhu akazotozviziva ndini ndakudini, ndakungotaurawo kuhama dzangu. In fact handinawo ndakataurira, anongozwawo ngemako. Kuhama dzake ndokwandaitaura kuti pamwe achatigadzire, saka pamwe uchadini uchadzoka kuita munhu. Kunyange anyaroora zvake ndaiti hazvina basa sezvo paite problem yembereko ngaarore. Asi mukawadhirewo azondita kuti uri kuramba nezvinhu zvangu. Mukadzi iyeye ndiye uri kutoshandisa mandiro angu, ndiye uri kutoshandisa machira angu pamubhedha, maplate, even mapile ekuranga chaiko ndo ari kutoshandisa mukadziwo. KuZimbabwe wakatotora makii ehembe atakawaka 3 room, angatora makii akapa hanzvadzi yake izvezvizvi ndiye akatobata makii, madhoo akatovharwa. Even ndikanyati ndisimuke kubva kuno kuSouth Africa kuti ndiende kuZimbabwe, ndinotokwanisa kusvikira kumafriends pamba ipo pandokwanisa kuendapo, unless ndatotanga ndaenda kumapurisa, mapurisa ozoenda neni tozopuhwa makii ngehanzvadzi yacho iyoyo. Tozotora zvinhu zvangu zvese zvirimo, kubvira zvipfeko zvangu zvemukati, mapendi, midziyo dzangu zvese zvingorimo. Akangokira angatora makii awo newabereki wawo, handizivi kuti ndopaitawo sei ipapo. Saka izvozvi muri munyarugara ipi? Tirigara tese muPretoria, iye unogara muna 18, ini ndogara muna 23. Nomwe mukadzi? Mukadzi uyu anga achiziva kuti muripo? Mukadzi upa inini ndakangomuona kahwa ndikamubvunza. Akanditi endaipo, ndakandozwa kuti kuna maipiti. Asi iye unoti atete angu, atete hanzvadzi yemukadzi ndiye yakandipfimba ichiti mukoma wangu ruda mukadzi, haana mukadzi, akasiyana nemukadzi. But murume akazondiudza kuti chii ndine mukadzi. Ndo matauriro akandiitira mukadzi iye. Saka adaroko iye zvinezvi ari kuzviziva, anoziva kuti muripi mukadzi? Mukadzi anotozviziva kuti uriko because wakangondiona kahwana, haana kutozombobvira andiona. Saka anoziva kuti muriko makarambana kana kuti makaita sei? Handizivi kuti uri kuziva kuti takarambana kana kuti hatina, handizivi. Iye mukadzi ukandoti murume wakanditaura kuti ndine mukadzi chete, ndozvaakataura mukadzi, ndo matauriro akandiitira kwendiri. Right. Okay. Anonzi ani murume wenyu? Unonzi Togara sei kubarwa. Okay.
Hello. Good afternoon. Can I speak to Mr. Kubarwa? Yes, it's me. Okay. You're speaking to SIS MELLY Diaries, name from the women's office. Sorry? You're speaking to SIS MELLY Diaries from the women's office. Yeah. Yes. My brother, I understand you speak Shona. I've got a case here with me that is coming from your wife, your ex-wife, should I say. Sorry? I've got a I case don't that hear you properly. okay, murukundinzwa here, makunyatsoninzwa. Notaura, Motaura ura chiteka tauti rekete munyatsondiwa. Tine case yauya kuma offices kwedu kunoko ye mudzimai wenyu yaari kuripota panapa. So pandazonzwa kuti anotaura ushona ndangoti rega titaurirane pachishona tinzwe before tisati taita nyaya iyi kuti iende kumberi. Anditi mudzimai ari kuchema nenyaya yezvinhu zvamunonzi makatora mukaenda nazvo zvake zvamunove muri kushandisa henyu nomwe mudzimai. Zvakare pane mari inosvika 9,000 yekuti akwanise kuzvichengeta uya makatora. Hamunoti munoti kudii? Airtime yapera. Regai nditofona nefoni. Amainda kutombo kudonedza ndofona nefoni yamunayo yoyi because ndipo pane ningikire. Ndo inotora neka airtime I think. All right, madam. Pindai mu comment section munzwe ndichitaura nemurume. Kamputa una balance. Koma amunawo airtime zvacho. Vananga chikoti foni vasingakupi airtime. Ndo zvinonetsa izvozvo. Guys ndisirewo ka airtime. Ndachimushandisa airtime yangu. Inopera futi mune 30 rand. 31 rand inopera guys. Utai fast guys. Kana pana ne airtime yevuda kumandisiro pa namba zangu. Iti fast tibati baba vanoziga kudaira mafoni. Ane airtime guys yevuda kumandisiro ka pa namba zangu fast. We from the women's office we want to call this man here. Guys, it did so fast ane airtime please don't bring this airtime. Tifonere murume wasatatisa. This is airtime, ane airtime. Because ndandisina ini airtime, ngofona ni airtime nana kangozvisira mufoni mangu yeyo yadliwa akakakane 30 rand inotopera satapedza kutaura. Isewe airtime, aripo erangandisawo airtime guys. Namba yangu ndiyoyo yemazuva ese yoyo tine yemazuva ese Vodacom right Gandis. Thank you. Pane munhu aisa airtime. Somebody aisa airtime. Good. Inokwana manje. Right, kaiti chimpindira. Sometimes kana mchiona nyaya dzenyu ndoda kufonegwa vanhu please ndino encourage undozati matinonetsa munhu wese. Ndinenge nchi encourage kuti muisewo airtime handiti maona kuti tikwanise kufambira nyaya dzachona because ndinga ndisina airtime zvine zvakatodhakwa. Kana ndisitorinawo airtime papo zvine zvakatodhakwa. 795. Press any two keys on your device to set this welcome tone for 5 rand per month. T's and C's apply. Hello. Yes, say sorry pambeta network issues side kwangu kuno so ndatozongochinja phone. Ndimani we? Ndati ndinonzi SMD from the women's office. Amungandizivi hanzvadzi. Iwe inisiyana neni wazvizwa. Usandifonera futi ya, usandifonera. Alright, manje ndikuya kuzokusunga iwewe ndikuya kuzokubata ende zvinhu chazvitora izvo usingadi uchida. Ya tauri hwepe ndiri pacho uye wazvizwa. Wa uri kungati wakawanda ndikuya kuzozvitora. Ndikuya kuzozvitora ndida kusunga ende kana ndakusunga iwewe ndida kudzosera kumusha. Kana ndakusunga. Rama yako kuti check. Guys, ukazomutukawo azvizopuru uri kubva ku-SMD kawo guys. Kuri kubva ku-SMD ukazomutukawo back azvizopindi. Baba vanenge vatozati mukadzi aziko anogara mira ndipo zvindotukwa.
Kwa usandifonere futi ramai yako. Usandifonere zvinhu zvei ndezvangu. Ikanipowa mai ava kuti murume wavo wakamuwanepi. Varume venyu. Guys, zvotodiko. Tomusvikirei. Hello. Hello, sisi. Murume wanyu mamuwaka bora guva reviri. Ndatukwa kwai zvinhu ndezvangu musandifonere. Ndikatukwa pamberi pamai venyu nezvinonyadzisira chaizvo. Musafone futi panhamba idzi. Ndikati manje ndikuda kuya kuzokusunga zvikanzi udzwa pandinogara pachona uye anoziva munoziva panogara imi. Panogara ndopaziva anditi aigara tese ipapo. Ndopa akasara. Ndopaari. Saka uchiti kwake zvemutemo. Mune shuwa ndopa achirimi. Ndopaari izvezvizvi ndopaanogara. Ndopaari kugara muna 18 pa ndotoka street yacho 18 street. House number ndiyo ndakutoka. Ndakatogara kubva. Iye uri kufunga kuti ngezvekunyepa munhu wandandotsvagawo because wabva undituka makuseni ndosaka ndazopostana. Mambotukwawo kuseni. Mambotukwawo kuseni. Andituka makuseni. Ko munhu wenyu makanyangwa naye kupi naye madha imbotipewo history yenyu nemunhu wenyu makanyangwa naye kupi? Kumusha kunyanyadzi nindaitanda munyanyadzi kubva atondinyenga ubva ndamuda munhu iyeye. Saka pamaigara naye maitukwa here zvinyadzizvi? Ndaitukwa ndechirohwa ndine mawanga tingaenda kumaraini kobvunza kuti mobvunza kuti mukadzi unonzi maipita murume wacho wakaita sei anonta kuti mukadzi iye wakagara ngekuchinga murume wairohwa. Iye zvimakuseni wabva utonditukwa kuti pane munhu wakarara mumba mwako wabuda makuseni wamuone kupi? Nekuti ndabvunzirei kuti ndipe mari pabasa pakunzi ite passport pari kudiwe passport. Kwini munoda mari ipiwo 9000 yakatora. Saka hasi kuda kubhadhara 9000 ichete. Ndisaringotuka vanhu vese. Asi kuda kubhadhara mari yangu kundipa 9000 yekulati mudziyo dzaari kushandisa nemukadzi wake izvezvi dzine magumbezi dzaasi kuda because ndo zvaari kutoshandisa. Saka guys, I think anda zvakungosvikirwa murume uyu. Iginda gori rakarega timbomureta. Iginda gori rakasvika sei? Iye pfungwa yake wangoti pamwe munhu wendinotamba naye wandangopiwa nhamba kuti taura naye kuti zvakati. Ndio pfungwa dzake kuti asikatozivi kuti inyaya itori kure. Ndio pfungwa dzaaita. Alright. Ndio pfungwa yaita. Alright, shirega ichite so. Batai makadara. Yapakaipa. Murume wenyu oda zvokutosvikirwa imi kana baba pacho muchipaziva pochitoitwa hapo zvokutoti chitoita zvokuisa mutemo mukati. Zvichingopera nokuti unoti asi musonoda kuindawo. Musowana ndoda kuindawo noti ndini vaya waituka vaya kuti ramai vavo ndauya. Chindituka straight to my face nasi. Ndituke. Watamutuka. Aizve, ndauzwa ramai yangu. Zvika usafone futi pangigiri, usafone futi pafoni yangu iyi. Zvinhu zvokuita sei? Baby girl, how are you? Yes, listen, listen, we need your help here. Anditika, ndoda kuzokubata kuseri ndapedza ndina mai ava. Tikuda kuita domestic, but we need to go and recover zvinhu zvamai ava zvakatogwa. So we tried kuti rizine nemukadzi uyu hazvina help. So toda kuti tipinde nepolisi kwaari koko Pretoria, side rePretoria. Oh, okay. I'm still alive, so I don't know, but you can. I will tell you the story. Yes, I'll tell you the story. Then toita law enforcement, totora law, chaicha iyo side kwako kubasa kwako, toenda pa position. Asi mfuna ndoda kuindawo nokuti walituka. Wanditi ramai yangu ndiramuza kuti ndini waiti ramai yake iwe. Chindituka nasi. Yeah. Okay, Sis Melly, I will wait for your call. Okay, I'll call you as soon as I'm done for life. Okay, thank you. All right, sharp. Okay. Right. So maini mune makore mangani? Ndine 37. Ndrusisa 37 muna July. Kuyi une makore mangani? Une 45. Kuzvari murume mukuru kuno ndarireko.
Alright, regai ndikufonerai. So regai ndikufonerei. Apana hatisi kuda hedu kuti timusunsana kuti toda kuita zvokuti titore mapurisa ekuziva ekuinda nawo vanombonomutora vombomusheka-sheka vombomuvhundisira kuti mupuwe zvinhu zvenyu mubva matora zvinhu zvenyu. Totenda. Anditika saka ndokubata Excel. Alright. Madiaries moniperekedza akakutaudzora mai edu. Ndechidhara chiya muzoti ndatouma nokuseka pano ndichipindurika kuti ndichachitukawo bheki hazvichaiti just because kuzoi vanhu vemutemo vapi vanotuka vanhu zvinyanzi zvakasingasaiti zvinhu zvacho ende zvirume zvikadai. Hello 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 Hello, Smelly. mwarai muri sei? Mushe kuri sei zvako? Tiri right simuri sei? Kuri bho, ndandida kungokomendawo hangu panyaya yaminoti takukwanisa takubvumirwa rikufona. Matofona kudhara chikomendai. Alright. Indachida kungobvunza kuti madhamu ivo kubhandi vari kuti vakagara nemurume uyu kwenguva yakareba vachirohwa vachidi. Ko ivo vaipa murume uyu mari kuti avachengetere mari. My sister, izvozvo zvese izvozvo ka hazvichabvunziki zvese izvozvo hazvichatobvunziki. Ndatombovabvunza mibvunzo yese iyoyo hazvichatobvunziki mai mwana. My sister ndeye kuchipinge uko. My speaker ndeye chipinge saka ndemwe yayi. Anti ukuibata handiti uri mudhiaries ndemwe yayi changam. Saka kuti uchazobvunza mukurogwa imomo inomupa mari saka uchabvunza zvakawanda. Guys zvinochitonyatsoona kuti dololo rikati chingosana nazvo tingovabetsera kuti varikavechi property yacho iyo at least nekamari wombijana tikaisa mapurisa vanopuwawo kamari mbijana vodzosigwa kamari kavo. Alright, ndo zvandaichipanda ngobvunza kako. On second thought ndotofunga kuti mangwana koko kusaiduko mangwana watinoenda togona kutombona mapurisa emuno matowirana nawo kwakumbovabatisa something animaona kuti vambonomutora murume uyu kwambonobatisa something kuti vambonomutora but chinozobhowa something inobva kwandiri inobvepi ndo zvinobhowa animaona muno makezi akadai saka purisa stereki kungo mapurisa yatowirirana nawo aya mutaundi umu paita kesi pakadai saka moda kudii munhu ambodai kuti zvinhu zvibude motonyora something but madza manje kunochitonyora something panenge pasina something chacho saka inenge ichizobuda mumwe mani ndopanonetsa manje mamakesi acho akadai kuzva kuti chiburisa iwo at least kana kataza zvinhu zvitogwe zvidzoke havachadi kuburisa ndopanonetsa ipapo manje. Exactly Audrey havana kana dola mapurisa zvino havana kana tse zvokuti vanotoida but haibudi maine ichizobuda ichibva kumumwe mani. Mapurisa mana nombonetsa here hambonetsi hatimbonotorei kumarengo kwake tobva nawo mujozi mutaundi mujozi chaimo kana kuti mupretoria mutaundi ndomatotobva nawo imomo toinda hambonetsi asi ochinza andakana sendi zvowodi chiburisa something tinotora munhu haibudi. Halo yoko halo Sisimeli tototi sisi vangu ngavaite muvhona indakazvitwa sisimeli murume akaenda nemabhurugwa mabhodhi mapureti mapoto masofa chii tikachema ndikadi asi ndiri kuwani ndakaiti ndofunga kudhara sandane peji rangu ndakamboya ndikataura nyaya vanhu vakatanga kuti Eliot ngaadzose mabhurugwa nemabhodhi ndiniyoko asi ndiriko wani asi zvese zvakaenda but nyaivo vakatorerwa mabhurugwa chaivo vakatoendawo chaivo ane muri kuziva I think that time nasandane page handisati ndichikufolowa imwe musi mukati uyai mutaure zviri kukurwadzai ndikafona ndikati ini murume akaenda nemabhurugwa mabhodhi zvese zvazviri mubatailo rooms kumabvukuku akaenda kweGirlfriend my first marriage asi ndiriko wani iye nhasi irombe kuZimbabwe irombe
ende ungasina mbosimba kudai yoko ndobva akona wasimba kunoita kugwadziwa kuti kutoputika munhu wandakaramba ndakasiya sure sis Melly, I'm a testimony. Ndakazviitwa nefirst husband yangu babanga afutswa akatakura zvese. And that time I was young because ndakakurumidza urorwa ndine 18 at 22 murume ndopa akangoona zichemberere kumasasa uko zimai ranga riri zishuga mama kwakutoenda murume kwakuti kulaicha hembe dzese ndisipo ndiri kumusha kwarusape ndaenda kunochengeta gogo vairwara imba kwakutoparara 4 rooms dzatailoja dzese dzandakasvika achigara 1 room tikatanga kutenga property tese asi akangotorwa murume sekuseka asi nhasi ndiri kweni kana zvaramba kubuda my sister move on ingozi atora akaisa kumusha kwawo ini mabhurugwa mabhodhi zvese asi naiwe iyo kumabhurugwa wako aimadii murume wako pamwe izvozvi ndo haakutopfeka mabhurugwa vakanodzoresa akazona pamwe ndo haakutopfeka so nasanambofuta zvandaita izvisisimeli nandichitori ndichitori nekabhodhi kanguwo kari naninani but izvezvi rombe rekwani saka ndingomukurudzira mudikani wangu kuti of course zvinorwadza but ita move on. Kana aramba kukupa 9,000 yako ini ndoziva kuti panofamba gumbo reshure ndo panofamba gumbo remberi ndo panofamba reshure. I know zvinorwadza but inini I went through that sismel. I think kudhara ndakatomboya ndikataura program saka tatoriko vakadzi vakawanda takangobudiswa tisina kana chinhu mumba but of course vanhu vanenge vachikuti mabhurugwa chichi zvemukati but ini ndakatozvarumika asi vanhurume vakagooma so zvese sikaenda sisimeri nemanapukeni emwana chimwana changu ipapo chandiri makore 8 nemanapukeni chaiwo emwana but tiriko zvino zvimwana atone 19 years ende atokura atone 19 years iye akutongotambudzika saka ini musisi munin'ina wangu takaenzana ndanzwa achiti ane 37 chitotenda mwari kuti uchiri pabasa chitongoshanda iyo 9,000 yakaendayo ndizvozvo kana iye wacho ari kuzviti ari kubika ikoko achiti akangwara handiti abuditsa iwewe mumwe mukadzi naiye achabuditswawo nepakaipa ndozvinoita life ndakarambwa ndakarambwa zvese nekutakurirwa property yese asi ndiriko ngaita zvinorwadza asi achaita move on achasimba ini I never thought kuti ndozosimba ini but asi wakatoputika zvakaoma ndakutoputika let's hope anozvinzwa kusimba ipeace of mind nokuti wakazvigamuchira dei wanga usina zvigamuchira usina peace of mind ngade usina mbosimba kudai unozarasisimeli mazuva iyayo ndandiri mwana ndaigara ndichingoseka ini ame public person ndiri kurememba mbuya wangu wachiti unomboseke chikwe iwewe kana kumbofunga kuti murume akatakura property kana chi that time I was so young zvazvisimo mupfungwa ndazouya kuno kusouth when I was like 27 28 pfungwa dzakuona kukosha kwemba ndopa ndakatanga kurikola kuti gogo vangu vaindibvunza kuti ndo peace of mind yacho ndeyanga itori peace of mind yacho iyoyo ndeyanga itori peace of mind expecting me kuti ndigare ndichichema saka munin'ina zvichaita dondowari right, thank you very much. I thank you advice yako yoko. Thank you very much. Right, coming from somebody yakasangana nazvo anoti ndakanga ndakatoonda ndakatosimba iko zvino mukutondoona ndakatorerwa zvese kurambwa sembwa ndisi kubuda ndisina kana chikutorerwa nemapendi manduwe naiye mukadzi yakatorerwa mapendi manduwe chewe mukati ndivyo zvandifungidza pane mukadzi mwe ambokomenda somewhere aisa nyaya yake achiti ndine problem ndagadzirwa nemunhu ndikangorara nemurume wese anofa ndikati saka mukadzi uide tatamuwana guys takumbeta vatani varume vese kuti vachingoti vakadzi vachingozorora havo achingovata navo vose nokuti akangovata nemukadzi ngavata nemunhu unofa ngavata nemunhu unofa hanzi nachionesa mabhurugwa akasara akawanda sisimeli mozoya netopic okay
kwai mungatomendera andi kutuka panapa utongosimu nokuti kana uchitoda kutongoshandira vanhu vanenge uchingofambira utotongototukwa chete ndosangana navanhu kutuka sei vava. Hello kola. Yes muri sei mushi ndiri palive pane chiri kusera chitoda kusera isi foni ine bvisai foni ndimbobvisa imwe foni yechitwiri kutaura musoro ndikuda kukometawo nyaya yamaya vava. manje mine yamakabata muchagona kutaura taura hei. Ndoda kukometawo nyaya yamaya vava. Havasiyane nazvo zvokuenda unotora zvinhu izvi. By the end of the day murume yanenge ava robe. Ine murume wako akati ndakwidwa bhazi ndaenda kuZimbabwe kurufu rwamai vake. Akasara achifonera vamwe mai vandaiwirirana navo kuti uyamutore zvinhu zveshamwari yenyu. Mai vakati handigoni kunotora hembe dzake nekuti handina kukama naye. Akati ndakunodzidhoneta kumacharity. Zvechokwadi akadzidhoneta kumacharity. Achata kukawana chero mapoto chero chii. Asina nhasi. Izvezvi vavaitaira nemba akatengesa ini ndave nedzimba 3. Saka ngavasiyane nazvo. Mvura ikanga nepayakamboerana tisakazivana bhangu ava ndechekuti panororana vanhu vaviri pana anenge ane chipo chemari. Saka ngavasiyane nazvo ngavaite zveupenyu hwavo as long as zvino zvikuru watisiya tiri mupenyu. Powerful. Right. Nekuti pakadai apa chero vachienda kune murume ane mwe mukadzi ivo ndo vane vachitoonekwa sasamwana ari desperate. Ngavasaratidzwa kuti vakurwadziwa neizvozvo. Chinhu chese chinotanga chinopera ngavasiyane nazvo vaenderera mberi nendafi yavo. Right. Thank you very much Kola. Thank you very much. Kola ari kuti ngavasiyane nazvo guys. Saka titi todzosa tovaudza vasiyane nazvo here guys. Ivo vari kuda mari yavo, vari kuda property yavo. Vari kutorwadziwa mai ava. Amen. Munovati kudi. Iyo this is my property. Yes, my property. Regai tipiwe list rezvinhu zvacho zviriko kuti chinowana pamwe kuda pasina zvakati nokuti zviri kuZimbabwe. Ndandavapa advice kuti kwirai muende kuZimbabwe. Mwangonoripota kuZimbabwe. Antika ungakoenda kuZimbabwe chete muzvinhu zvenyu munoripota polisi munotonopiwa imbe kuZimbabwe zviri kuno izvi zvatoda kufambira zvagaiti timbawo kuti zviri worth it here kuti tidire mafiwo takanangako. Unowana zvisiri worth it kaiwadira nhikiri. Zvisiri worth it wadira fiwo wapisa mafuta uchinda ushaya kuti ushaya zviri kufamba sei. Timbonza timu. Hello. Property iri kuno chine chi. Zviri kunoko handina zvazobasa nazvo zvandinongoda imari yangu chete kunoku. Mari yangu 9,000 yandinoda. Property ngatore magumbezi zvimwe zvinhu ndakatakura ndikazviendesa kumba. Ngori nefiriji chete apo. Zvino 9,000 akasvika tina nhamboitora manje inenge rave your word against his. Anayo mari yangu akatora ndakatora kuti passport yangu. Ana muna passport so passport anayo so passport atovhumidza anoindira jere manje atovhumidza kutogwa. Passport yangu akaitora muna June ndakazama ndikaudza varungu vangazama kumuti iwe mupe passport because tinokwanisa kumuti basa rapera nenyaya yepassport asi akashinga akaramba. Asi passport yangu akaramba achiti kudi. Akati handina kumboitora. Ndozvandotofunda pane nyaya yangu papa kuti akanosvika handina kuitora handina kutora mari inongodhakwa. Nokuti munhu wenyu todza tiritori ginda gure roti rinogona kunoramba kuti handina kutora handina hapana kana akatoramba hapana tatoitirorifaitira kuti kune property nokuti mari anogona kuramba zvishu akaramba chiri akavharigwa azoramba akavharigwa anongovharigwa 2 days mutemo unongoti 48 hours obva azobuditswa but mari anongoramba kuti handina kutora. Mari anayo nditori nemaproof handinawo ndine vanhu vataikandirana nawo anotonyatsoziva kuti mari ndaimupa tiaitokandirana mari tiri 3. Zvino kana honai pari kuita trick mirai ndikutaridzai maini pakuita trick kana mari maimupa imimi handimona anomutora mari maimupa anotora kuti mari vaindipa because atiri mukadzi nemurume ndakaishandisa.
akaishandisa chii kana taigara tese akaishandisa chii izvo zvandinoona kuti makabva muna January yave March kai hachisina kana 9,000 kai isi mari yakawanda hasina kana senti mari akatotanga kutadza kuda kundipa mudhisemba nanovhemba ndopanatanga chindipa zvangu chimari puhwai mari yangu kumurungu mundipe zvangu mari because zvamakuti handichanyatsi kuzviona angati mari tozotora muna February takuenda kuZimbabwe aiwa mari hachisina kana senti 39,000 asi mari yakawanda mainini yekuti muchati mari iyo iripo pamwe izvo zvindo yakatoshandiswa kunotora mukadzi yeye kubva kumusha nezvimwe zvakatoshandiswa ipapapa 9,000 asi mari yakawanda ka saka muchiti makamupa moga sede muchiti akaba mari zvino kana makamupa mari chokwadi mai handambinga ndazobvunza ipapapa anomaona inongonosarira imimi because anongoti vakandipa mari because ati murume nemukadzi yanga iri mari yangu yavendikweta murume nyakangwarisa ende passport aiwa Ivan una murume uyu akatogara atombobvunzwa nevarungu kuti widza passport akati handina kuitora saka akangotsimbira nekuti handina kuitora hapana nyaya kana akangoramba zvake ingoribho kana angaramba hapana zvandingamuita semarambiro akaita nepassport yangu handisi mazviona anongosvika kuti handina kutora zvatopera chero akatora kuti hapana chero mutema una zvaungamuita because hapana evidence yekuti ndiye akatora anomaona hapana evidence yekuti ndiye akatora but mumba taipinda tingori 2 passport yonyangarika mumba tingori 2 manje handizvo handiri kutotaura izvozvo kuti mutemo manje audhilisa izvozvo kuti mamuchigara muri 2 akangoti handina kuitora kana pasina chinhu chitoza kuti shu akatora zvatopera zvatovharana zvasevaplaisi nemari akangoti marini vakandipa mari yanga iri mari yangu yechikwereti ndandakavabatisa vakandisira mari yangu vari kutoda mari ipi zvatopera chinonesa mutemo manje unoshanda nemavh11 ndisamutenda varungu varoi vachibatiwa varoi vanotobatiwa kunzi wabatwa muroi apa achiririswa kuinda ipapo apo pekuti mutemo unoti hauna proof hauna proof makamupa kune chinzi makamupa komadi kuchingoshanda imunotora wepassport naimainini choka ndidi kusira ndichikupai mahopes asipo munhu wenyu ibora ngoma chairo ende handioni paine passport kana mari inobuda chero akadi anovharirwa 48 mutemo wabvudzi zvino agare more than 48 hours mumasozi anomaona anongovharirwa obuda chekuti ndani hanambotora handina mbotora otongobuda hapana zvapasina nyaya chamutsvagira plan chamutsvagira hangu mapurisa eprivate chero mukamutsvagira eprivate zvandiri kudzai ndizvozvo mutemo wemasozi munhu achipinda masozi anorejestwa handimona anorejestwa kuti mune munhu ari masozi kuti akafiramo kana akadii saka akatongoita 24 hours abva kutobuda 48 hours abva kutonge atobuda akaonekwa ari more than 48 hours patonetsa munhu mupurisa yatopinda pataiti kubasa munhu mhosva yake ndeyari kugarira chiyungu 48 hours unofa unzinda kukoti saka muchiona munhu achitika abatwa friday usaturday sunday monday anobva inda kukoti pasina evidence chero mukatsvaga mburi isatade kuenda nawo maprivate but totonasotofunga ndizvenyaya yezona kuti ibhora resimbi apa unenge wabhadhara maprivate ayaka wanomabhadhara hapo taiti maharaka chavabhadhara kuti boys rangu mbonitorirewo munhu mudai but vanotokudza kuti 48 hours more than that we can't keep munhu mukati because pari pange pakuita nyaya yedhoketi ranyorwa rekuti rafa kuenda kukoti kwemi pamakabigwa zvinhu pekutanga pamakarepotawo here mati makaripota here pamakabigwa pekutanga pamakaripota pamakatanga kubigwa kuti mabigwa passport makaponoripota ndakataurira varungu ndikureva kunoripota polisi hamuna noripota polisi handina kuripota because ndakangoti murume wangu handingamusungi right chionai manje tikuda chionai ndikuonesei tikuda noripota nhasi nyaya yelast year June passport yakatogwa last year June takuda noripota nhasi muna March ini ndaingoti murume wangu achadini achanziti achandizwisisa achadzosa passport ana nhasi tozotoona mitoro yako yacho haichatobuda haichaiti kwema hamuna munhu wamuziva akuramba nezvinhu hamuna munhu wamuziva anogona kugadzira vanhu amugadziri handina kumusha kwenyu hamuchaitei kumusha kwedu hakunawo tutizowa kuti mandau ndo vanotori nesi akana haisiso saidi rekwedu hako hazviko saidi iko reikoko kunana chipingo uko ndokwezviri pakaipa sure name passport ndeyajuni guys ndeyakatogwa last year June pamari hatina kana send mozati chimani sometimes kukubatsirai sevanhukadzi kwakanaka anti munoona
kuchakanaka. Imi murume wenyu muchiri kumuda. Ne murume wangu ndomuda. Zvino imi mainini makanganisa chinhu wanizvi. Indahwe ndachiti SMD tikuda zvinhu. Handimaona. Dei vachiti sipamauya paya mati sisi murume ndoda murume wangu ndachinda neenguli yavatete. Yekuti mudzokerani. Zvizvo ndambomutukwa kudai ndambomuti ndobva kuSMD ndinochinja voice. Ndotsvaka zverimwe nhamba. Mumwe musi ndofona ndita savatete. Kuti gadzirise zvomurume wenyu muri kumuda. Panonetsa ndechekuti iye wacho haadi kutaura neni kuzotoisa kuFacebook kandaita kutaura kuti pamwewo pane munhu wehama yake uchakwanisa kuti amukanzere because inini wacho kuti nditaure naye anondituka. Chindipa hako mare yangu kana mazvimagumbezi zvangu zviri kumba kwako madzoto ako mutangire pane zvenyu muri 2 haadi nazvo ndozvaari kutoraramawo ndizvo kuti ashandise nemukadzi iyeye. Iya isisiri nyaya yeproperty kakwamuri maini ndingaitaudza nechokwadi semadzimai. Imimi apapa igodo rokuti muruda murume wenyu bheki. Ende mune kodzero yekuda yenyu murume wenyu bheki nokuti ndewenyu. Haisi nyaya yezvidzoto izvi. Inyaya yekuti muri kuda munhu wenyu bheki sezvamataura. Saka nyaya ifanwa kuti augadzwa from where the word go to what problem arombochema nechii. Kuti muite mukadzi saka izvo zvakataura ichi ndoda mukadzi wangu muri willing kuti murambe muchigara kwamunogara achiuya ake achidzokera uko achiuya muchichinjana kudaro. Aitouya achidzokera panapa pabasa pangu anotozikana zvokuti aitouya achiita kana 3 days ari panapa achidzoka. Tinogara padhuze nepadhuze hakusi kure nekure. Saka anotouyawo vatake oinda 3 days aisombouya. Saka wakaguma kuuya rini? Wakazira kuuya November asati aenda kumba ndopakazoita magarisa. Lazima kutomufungawo magarisa. November, December, January, February, March 5 months. Aiwa magarisa. Game chimiri murume. Aiwa tete mozo chinondirwadzaka inyaya kuma yangu kuti izvezvi handina kana pekutangira ndikanyati ndiende kumba ndimiso 2 room. Maiyo ndaenda ndakatageta kuti chii anganditi chitora hako mari yako kana akati chinipa zvako hafu kana wakanga wakashandisa chinipa wako kana 4000 nochisara zvako ne5000 ndoenda kumushando kutora passport yangu. Ndezvaasikadi kukutomutaurira izvozvo wakutokutuka. Mukadzi uyu une makore mangana wakauyiwa naye? Handitozivi because ndakangomuona kahwane nguva diki diki kuti anombogara naye zvekutoti kana 3 hours. Pamakataurira simaiwira nemukadzi uyu? Ina ndakana kutombomutuka ndakangomuti munondiziva wakangoti inini ndakanzwa kuti murume wenyu wakati ndine mukadzi but munhu wakandipfimbidzira murume wenyu hanzvadzi yake yakati mukoma wedu haana mukadzi. Haana kana kumbomutuka kana kunyamubvunza ndotati amaiwa haana kana kumbondituka kana kumbotaura wedzi rakashata kwendiri. Right, gaitimbowa mukadzi wacho tinoti kudii? Gaimbodonhai nimbofonera mukadzi wacho. Timbowa. Maite henyu comment section. Ndanga ndichapisira mafuta zvisipo. Kokunuti kunoita plan yekuti bhadhare munhu pasina zviripo. Pakatoipa. Matoita henyu comment section. We would. We would. Ndipakufona ngambomirawo. Nyaya dziri important panapa. The subscriber you have dialed is not available. Fone mukadzi yakadzimwa. Hello, muri SIS MELLY. Mushe kanjani? Sorry.
ndinofara hangu sisimeli nandida kubatsirwa kuvhunza kuti kana uchida kuitirwa advert ndinoitisa mashona lessons saka nandida kuvhunza kuti mozo yako whatsapp totaura alright mashita ndaifona sei namba isiyona ichida kufona kupafamba sei 1684 sibabaria kana rave kuna sitotukwazvo sibabaria kana rave totukwa futi hello yes mainini muri right yes mainini muri sei ndiani mungandizivere ndiri vatete vemukadzi mukuru wekumba kwenyu ndiri vatete vemukadzi mukuru wekumba kwenyu mukadzi mukuru wekumba kwedu kumurume wenyu mukadzi mukuru wacho imoziva upi handina ndoziva hamuna munoziva makabhotaura naye ko makataura naye papa muchitaura kuti ndakanyengerwa nasisi vemurume ndo vakandipfimba vachindudza kuti murume wangu ana mukadzi asi akandudza ndine mukadzi ndeupi hello ndiri kunzwa pane munhu ari kuzezera ndiri kunzwa yangu ndiri kunzwai mwatudi ndati mudzimai wamaitaura naye maiguru venyu pamaitawo pakambotaura nemi kamuchita muvaziva ndichaunderstand manje because makambotaura navo muchitoti ndakapfimbwa natete vachinditi haana mudzimai asi iye akazonudza kuti ndine mudzimai mamuziva so nhai mainini hatina hedu kuuya kuzotukana nemi kana kusogwa kana kudini handiti maiguru ava venyu ava position yavo vakamira paiko pamufamily umu hello muri kundinzwa position yamaiguru vaya yakamira seiko vachiri kudanana nemurume kudiwa nemurume vati vakadorambwa zvavo handizivi ivo vakati havachaziviwo ndosaka ndiri kuvhunza imi kuti pamukuda mukatobatsirawo kuti vazive kana vachiita move on neupenyu hwavo voita move on neupenyu hwavo handizivi mukandovabvunza kozi inini handitorina hangu information kuti zvakambira sei mukandovabvunzisa ko imimi samaininiwo hamugoni kuti munhu hamugoni kuti hamupoti muchita nemurume wenyu nokuti makaenda muchiziva pane mumwe mudzimaika nokuti zvazvinoita kazhinji kacho zvamakaita imimi ndozvamuri kuzoitigwawo nemurume iyeyi murume uyu nokuti ishiri nemuriro wayoka zvaakaitira mudzimai iyeyi ndo zvachakuitira iwo futi imimi saka munobvunza ukangobvunza kuti moziva kuti maiguru venyu vari papi vachidiwa here kana kuti havachadiwi kana kuti mave moga kana kuti kudini anomaona chandongofarira nechekuti hamuna nyombobvira makatokana namaiguru venyu ava anomaona toziva kuti wo muri munhu asi mochongwarira chirume chenyu ichi because zvaakatoitira iyeyi uyu ndo zvachakuitirai futi munoziva pachikadzi nyaya yacho zvainofamba ichiita ndinozvizwa zvamuri kutaura saka chingauya imboita kuti mubvunze kuti maiguru ava vakamira papi nokuti murume moziva kuti murume wanga achimboenda kwaniti wakatozoguma manje muna january apa wanga achitomboenda kwachinopedza weekend ariko handiti hamene kuti zvazongotanga sei kuti february march apa haachaindi saka zvireva kuti muri pabarika asi kungobvunza waisamai kuti ngatipotere kuno mumwe mukadzi semudzimaiwo anoziva kuti zvinoitika kwaari weizvi mangwani tiwe kuti zvakamira papi nokuti tiri kutomutinda mberi noupenyu hwako saka iye ari kuti semunhu anga akarogwa ndoda kuziva pandimire asi mamusina problem kakuti mugare namaiguru enyu muri tu umwe nomwe ari kwake ndosaka ndati ini hangu handina information maringe nezvazvo mungatokwanisa kuvabvunza ndoreva imimi kuti imimi pachenyu mamusina problem kuti mugarisane ivo mungatova
ndakabvunza ngozi inini handina information yakazara kuti ndizvo zvakamira sei kwavari nemurume wacho imi hamudi kugara nemumwe imi unless vakakupaiwo information but imi munenge musingadi kugara nemumwe mutozvidza kuti makauya kuzogara pamurume uyu muri moga chiregai ndikudzemaini ndati muchengete zuva ranhasi munyore pasi date ranhasi handitika marohwerwo waita mukadzi uyu mashakudigo matukiro maabuse aitwa mukadzi uyu ndoda kuti in 3 years 2 years 3 years dzakawandisa mugozotaura kana muri pachokwadi muchazobuda pachena muchitaura imini nokuti muri hamusutoda kuti mushe mbolisi yemurume mutoda kuti achita wenyu muri 1 asi uyu murume mamuzivi manje chimirai mugozoda zvichaitika newe mashoko ndoti mwari akuite zvakanaka mubama makagara nemachira muri kufuka iwayo emukadzi ne9000 yake yamakatora mukahla murume ari kuya kuzotogwa ari kuya kuzotogwa manje hake asi makatora 9000 mukapatana kudla machira ake muri kufuka imini poti dzake muri mumwe mukadzi handitika asi ndoda ngokudza kuti upenzi wako wauteuka uchaona kuti uchaenda zvichakunetsa sei paupenyu ugare zvakanaka uda kugara uga asingadi kushiya murume hasida kutoshiya murume namaiguru naye muri kumuona kuti hachidi kudopindura kuti ataure namaiguru kuti ataura vese nyaya kana pane munhu akutomupindura pasaidha pane munhu angachitomuzevezera pasaidha kuko kuti imimi munozvitora sei kuti mukugarisana kuti kuti zati hatodi unoda kudogara ari 1 hatodi angachizevezerwa pane munhu angachimuzevezera maindipedzera ushungu mukadzi ane murume wachandituka mupedzera ushungu mukadzi wake zvoyazviudza reko kuti ndatukwa una mwe mai angu achindiumanira zvoyazvichiudzana ipapo alo imi mainini wenyu vakatooma mainini wenyu vakatozviudza kuti chero havatodi umwe mukadzi havatodi umwe mukadzi ndakutovabvunza saka imimi munhu uyu mambotakasvikadza ndina mainini wanu maiguru andoziva ndikati imi hamuna munhu makataura naye mukamudza kuti makanyengwa nehanzvadzi yanhingikiri mimi ende madii saka muri kuti kudii nemukadzi uyu kanabvunzai ivo baba vachina pane munhu angachimuzezera menu hapana ndikati oraiti kuti mugare namugarisana namaiguru ava mungaita problem here because hamuna mbonetsani zvikanzi angazvitoudzigwa hatodi kuti mushiye murume wenyu haasi kuda haasi kuda kwanzi iwe vakakudzai kuti kudii iwe maiguru vacho vakudzai kuti chi inovona achanotomboziva iye murume wachona ngaakubvunzei ngaakuti asi handakumutuka ndangomudza mafacts mukadzi ndikati chinzwai muzwe mainini kana muchifunga kuti ndimi akapenga muri kuona zvakaitigwa uyu ndida kupai 3 years dzakawandisa ndoda kupai 2 years mubare muchengete date ranhasi munyore pasi zvamakaitigwa muri kuzozvipamhiwa izvozvezvo nokuti muri monyibora ngoma ende mucharohwa abuse yese yapinda mukadzi muchaipinda muri kufuka machire wemukadzi right now uri mukadzi akabva kuvanhu uchishandisa zvinhu zvemukadzi kubva kupoto kubva kuchii uri kufunga kuti ndokangwara zvikunakire paupenyu maiguru hapana aramba akanyarara hamene munhu angachingozezera asi aramba akanyarara hamuna ari ega murume wacho ari kubasa pamwe tv haitaura aiwa angachiudzigwa aiwa haisi tv angachiudzigwa nevoice remumwe mukadzi angaripo anga pane munhu angaripo angachitaura ndatomuudza kuti munhu ari kukudzira uyo pane munhu ari kukudzira kuti chi ndatomuudza saka ndazomunyepera mukadzi uyu ndikati murume wako unoziva ri murume wako anga achivata maweekends ari kwamaiguru akatoguma muna january ndamunyepera kuti zvipedzera newe ikoko pane kwaari saka asi pamba because pamba ipopo hapapindi umwe munhu panogara iye ende iye wacho haasi kutodikana ipopo pavarungu iye unotohwanda hatozvibudisi pachena aiwa sari kune umwe munhu angachito aiwa chino vanhu vese vari palive manzwa ndichitomuudza kuti usauzevezegwe apane nhu angachitozezera ari pasaidi ndikatomuudza kuti ukuzevezegwa chii chacho mene kwaari murume unoenda basa rei unoshande pacontract yekupevha uta zvepevhingi mai zvakatioma aiwa muchadi wenyu kumba kwenyu mainini havachadi vari tofunga kuti ndo vakatora murume chivasiyai vakadaro munini wangu unoziva kuti kudi zvimwe zvinhu zvakafanira izvika zvimakomborero kwauri as much as uchida murume wako but chirega tsvina imboinda kwayaendawo mira one marogogwa achita mukadzi iyeye uchazodzoka bheki uchinditsvaga uchitaura kuti marogogwa ari kuita munhu uya ucharohwa times 10 zvawaiitwa iwe iye wacho ipopo izvozvi wacho waitorwara last week angatonzi paakazofamba kaenda angasvika angangobata iye mukadzi wacho kuti zviri kubva kumukadzi wake zviri kumurwadza iye murumei kwemakazviwanani anombotaura neni uyo murume wacho
ndo panenge achikuudza kuti ndakanzi kuti zvinhu zvakandakabata nemachinudza information ndachiudza zvemukadzi wacho naka pandamufonera takasvika iye patakaenda last Saturday ini wakasvika ndiri pamwe pandakanga ndaenda kunomwa profita ndo paakasvika ngazoprofit wako wanga asikaziti ndiripo ndo pakasvika ngaprofit wanga taurwa kuti baba kurwara kwamuri kuita muri makajiswa asi zvichakurwadzai kusvika kuri asi zvakaitwa nemukadzi womuri kugara naye zvechezvi ende akanga futi atopuhwa dzimwe tsananguro dzakabva futi kuZimbabwe echinzi ndaona mukadzi womina aine gonye riri paari saka gonye ndaona rakufurika rauya kwemuri nekukazorwara zvinotambudza vese wikaitorwarawo mune mimba here mukadzi handizii iye pane paakanditi hanzi akandifonera chinditi ndabvisa mimba yemukadzi wake saka handizii kuti yakazoita kuti mhechitu here kana kuti haina svo kana une gonye rogwarisa murume aiwa asi zvokusheya yake haasi kuda kana inenge kusheya murume haakusheya murume aye takasheya kakakwana ndakasheya haasi ega mukadzi akauya pandine uyu watawe chituzu mama chindudza ndikumene ndifona chimuudza kuti murume wako wakatiudza kuti une gonye iwe riri kumugwarisa ndakasati ndakuudza ibhozi manga musati murudo ufonera mukadzi kana kwazvinosvika murume wacho anotaura neshamwari yangu nhasi kuzotomuposta kwandaita inyaya yekuti wandituka makuseni achiti iwe kune murume wakarara kumba kwako ndikati ndiyani ndipe mari yangu ndopaatondituka ipopa ndopandazobhoekana ndosaka ndazotomuposta asi akauya ake akati toda kukwira munomupa henyu iko zvino hazvichaiti gonye riri kunzi riri kubve kune mukadzi ko chiri chirwere ipapo kuti akauya semunhu wamunoda akauya akati ndipei munotongomupa modii ko chiri chirwere ko kana akati ndadzoka tichidzokerana modii zvamati munomuda obva achitouya kuti ndadzinga munhu yanga achinda kuda mukadzi wamubheki imi muchimuda modii totanga taenda kublood test gonye iroro rakataurwa before asati arwara wakazorwara ndatozvizwa kuti wanzi ndaona wazorwara kune gonye riri pane mukadzi richaputikira peuri ndazokona wazorwara urwere last week waitorwara zvekuti waenda zviya zvachiti mudumbu achitodurura zvisingaiti patakatosangana naye ipapapo akatopuhwa tichu angaenda kutoilet angagara mutoilet angazotopuhwa mumwe mushonga kuti chimbotsenga pamwe zvinoita nani achingodurura angaudzwa kuti kurwara kwauri kuita kungazoti pamwe zvakabve kuna mai ako ndakatosvika atotaurirwa muprofita wacho angati imi regai ndikuudzei mukazofamba mwechinyepa because ndaona muriwe kunyepa mutauri chokwadi chiri kurwadza baba awa mai akachirwiswa nemukadzi wawo waari kugara naye izvezvi akatopuhwa ari kuZimbabwe wakatobva azvirwisirwa kuZimbabwe asi zvichamutambudza kana asina kuzvirutsiswa izvozvo zvichamunetsa zvako mai gai chimbomira makadaro muone drama iri tirogumirepi imbomirai makadaro muchariwa henyu kwarichagumira muchariwa musanyanya kuzvoudla mwoyo wenyu kana muchida murume wenyu uchadzoka kwaiko zvino chimbomira henyu makadaro mumboona kuti drama iri mukadzi uyu asina tomuona hasi right ndamubvunza kuti saka iwewe samainini wakauya pana mai guru wakadiko unodii kubvunza murume wako saka mai guru haufa zvakamira papi ko sei vasingasviki pano sekuti wakasvika pana mai guru kaiwe zvikanzina ndizvipindiri ndopanotoona kuti haatodi kusheya habarika asitomborida kana iye murume kana achinyandikonera unokonera pasina iyeye mukadzi haadi kuzive kuti unonga achindikonera achitaura nei zvakaoma aiwa sori zveimaingana zvazonyanya kuomesesa munoti zvapera mapedza ningikiri mamucharwadziwi muzonduza ndokutsvakira zvamurumenyu anonyatsokudzai anonyatsokuchengeta zvakanaka achinatsa kutokukweshai zvotanituzo akangouya achida kutaura anorohwa zvisingaiti shuwa nokuti chiri kuita kuti makabatirira kumunhuzvo ini chaingondirwadza apati ndanani ndaright changozondibhowa ichocho ngechekuti unondinyorera meseji makusene komadi kumubloka komublokeika kwese
ndisambloka chete anhu ainge akangoti asambloka because aingoti paafunga kundifonera unofona apa wakanditi unditi hanzi ndoda kuuye kukumba kwako ndikati kana uchida kuuye kukumba kwangu demakati uyai musaramba kuti auye mazviwa chirega yauye kana uya iko zvino motora mapikicha mazviwa monditumira indotumira mukadzi wacho achida kuuya zve 2 minutes mumba mangu paanongopinda mumba ivako mimigara ifoni yenyu yakati kudai achingopinda totora mapikicha mutori mapikicha pemukadzi wacho andi arifunga kuti murume achauya mune zvakaudziwa ku toti ushu wauya dai ndainyada kana muratidze ma11 kuti murume wake anondifonera everyday kana mari kana ndikati ndipowo mari anotipa wandaingomuratidza asi toti hangu ndakati handidi hangu kuwarwisanisa because nyaya iyi namai wakuruzadza kudikowo handisi murume wenyu here ndakati ndinotya because makii ekumba ana mai wake baiwa yekumba iyo haina basa namai iyo yekumba iyo mutonosvika kuzimbabwe muri kuita kuno polisi straight munosvika mapiwa kuti ndakavaka imba yangu nemurume wangu apa saka makii vamwe nokuramba nemakii munotopekudza nepolisi kunovhura mba menyu kana muchitorambana munotonzi ngatipatengesewe muchiya nemari ini ndiri kutya kuroyiwa kuti mukadzi handiti anonge achifona kuti murume wazoende kumukadzi wake wazodaidai wabereka vanozokwanisa kutora zvinhu zvangu kwenyu muri kuvengana papi nevabereki vemurume imi muri kuvengana sei nevabereki vemurume ini ndikubva pandakangoroorwa kwa2007 mai wake wainzi ndiye airarana mai wake aimuita mubobobo kumuita murume saka anga asingadi munhu wekuti aroore because murume wakaroora akura haana kuroora ari mudiki saka mai vava vavetiri mwana wavo mai wake waiita mwana mubobobo makawana nini even kwese kwatinofamba kana iye unotozviziva kuti mai wake anomuita murume nemhaka yei pamwe ndosaka mwana wenyu akashayika pamwe ndipo tinoenda kuti tinoshaya mbereko because pamwe masipemu anonga akadliwa namai asina simba saka zvizviri kuti wakanga ane nhumbu 2 hanze wakaita 2 months nhumbu yacho 2 months iri kuzi yakabva pa2 months patooneka kuti 2 months iri because mukadzi uri kuti mukadzi wake ndakabva naye December ari kuperiod wakapedza period musi wa4 January otozoenda futi kuperiod end of pakati paFebruary saka antu wanga ane nhumbu yanga yane mwedzi ne2 weeks ikabva imi pamaigara nemurume wenyu muchiri kugara mose muchivata paya murume wenyu maimbomona achitambirira ari oga ari kuope achitambirira ari oga ari kuope kuti ari kusviniwa maspems namai vachivata naye kumhepo hamusati mambomona kumhepo chandaiona ngechekuti waitsenga kana mwana wakambotosvika kubvunza kuti ko baba ari kutsenga wakazotombonibvunza kuti baba zvemunorara nababa anonga achimbotsengei usiku makambozvinzwa ndikati ndinotozvizwa anotsenga achimedza kuti vano vachimedza izvo zvamai kutoti kutsenga senge munhu ari kutodya chimwe ari kutodya chinhu apedza omedza uchitonyatsonzwa kuti mukuro uri kufamba wakurira kuti kutadza kuti munhu uri kumedza chinhu ndachitombovabvunza ndikati imi zvinhu chemunaa muchitsenga usiku mwechimedza chii munombodi kuzvifambira munzwa kuti chii chemunaa muchihya usiku asi iye unoda mai vake zvakadii murume kubva paakatanga kuzvinzwa wakambonga alolo but paakazoenda apa December uyo apa ndo paakazotanga kupika kuti akuwirana tisingaidzi namai yake asi pamairara naye imimi aitonyatsa kurara semurume cheko zvitodza kuti mutorara nemurume chaiye kana tifunga dzechitoti kuna mai ikoko semunhu aitwa mbobobewe ini pamwe paindichamisa ngechekuti pamwe pacho angaita kuzoti asimudze rimwe raundi rechitunda katombobvunza umwe shamwari yangu inorewe haasimudzi haari ku waagoni kurova raundi rechitoingoro vakawanikako angatorwa wakawanika kana mwazotozoona kuti kana kuti makuseni haapedzi zokuti mukati mwarowa moita kana kuti 2 hours kana 3 hours moti ngatite kuti raundi rechitu ipopo wanga saka iro rekutanga iro rinenge rakasimba zvakadii ranga riri strong here raundi racho rekutanga raundi racho rekutanga ranga rinenge rakasimba here ranga riri strong ndechekuti ungajaira munhu wako kaunomuka wasingachazivi kuti riri strong here kana
rakadini unonge wangojaira chibhani chaunonge wajaira ichi asaita nguva yakareba akipa wani iroro rekutanga hawaitawo kana zvema 30 minutes saka 30 minutes akaitokupa mai saka ndosaka aizoneta zvemi pasecond ndosaka rechituranga rikasunungi 30 minutes modziziva 30 minutes ini aiwananga rakapurisa asi pa30 minutes pacho andiri pamwe unonge wambozororera kuti uzopedza aimboti oti ozorora ari pamusoro ipapo osumudzira futi otanga murume wenyuyu zvakaoma saka maidi vachisheya maraundi nemai avainhubu chaiyo kuti ambopopo mwana chiwa kuita kusheya maraundi namai yodla ndochiwanai pakati pousiku pose mongowana 1 nerekuseni pakati pose apa voramba vari vachitora zvinhu zvemwana especially mukatonga mwatogumburisa kudai ndopaanonyanya kuuya because tichitori kumusha waitoti tinganetsana ndo unotoenda kwamai wacho kotaura kuti tanetsana ndakazombounodinokumba wataura kuti nhasi takwirana nemukadzi zvakazvai vanenge vachitoziva zvese kuti vaive nembobobo vanenge vachitoziva iye wacho unoziziva asi zvinezvi uno pamwe kuryiswa kwakaita ndokwakuti asitachadhiliji but waizviziva kubva kare kwese saka iyeyizvo uye uripo ndiye unozozvigona imai vachitoda kutovata nemwana wavo kudaro vanenge vakatova zvezvokunaka zvekumwana wavo vanenge vachada kuti mumwe munhu auye vatomudiwo chero iye aripo iye nokuti vane vachida mwana wavo vega kana ari kuroiwaakatadza kupara kukuwirana dhokozeni ndandisingabudi ndakabva kupa kwangu ndisina mari saka zvakazoende kuonesana ndakangawo ndisingabudi asi dai ndakade kuti ndibude pamwe takaonatse kuendesana kumusha kunototineronyere kubva kuti mai avanobuda usiku andi andozikana saka imimi makasvika mukaramba kujoina ndosaka makavenga madzinza anosiyana ndikati ndakabva kumba kwangu ndisina kuhuwa ndozoenda kohuwa ivo ndo zvavanenge vachidazve iyo ndo zvavanenge vachida pana mwene kuti kana muchinge wasvika panapapa unofanwa kuita zvava muchinda mose muchinodla saka kuramba koko kwakatoteko ndiko kaita kuti tovapurovoka kuti vakabva vati okay tochisheyana maraunds aya ende zvakaite mwana unongopana tochika sirirombe waizosvika kutora sirirombe unoshanda chitema asi ndikondorokana ndotokuti atomwe mukadzi ngatibvirei mukadzi aripo yanotopenga ungada kuti kutokuvhairira ine wani raundi iroro wani iroro ndakada kutovhaira naro kana nekutovhairwa nemadzoto angu nemadzoto enyu anotofuka iwayo ndoangada kutovhaira achitadza kuenda kubasa tamutenga ake madzoto odovhaira zvino nebasa rese isaipaukire ipapa 30 minutes aitogona iye murumo ndosaka ndata kuti tononga wajaira munhu kaunonga watojaira kuti toripo kana tinyaripo maitogutsika neini ndaingogutsikana ndakagara naye kamurumo dzakawandisa 14 years dzakawandisa saka mwana akarwara here haana kurwara mwana wangu wakangoita rinonzi buka kuti anga pamakadaona iwo mbuya yake iva buka iro buka mwana kurohwa nobuka 2 hours mwana kwakuto haana kana kurwara hai vakazvidlira muzukuru wavo mbuya iva ndo vakahla ende izvozvo hazvitoshamisi kuti ukatovata nomwe murume zvinoita mimba iwe hazvitoshamisi undoita mimba ukatozvara mwana meno zvazvamwari but ndotokudza chokwadi kandi kana mbuya vavarivo vanenge vachibata-bata vachiita zvavanenge vachiita handiti wabva pamwana wavo neumwe munhu kusina kubatwa unotosvikoita mwana iyo kugwamba asina mwana ikoko tochiona uri kunzi handiti watora mukadzi kuti hanzi hauzvari tochiona apa uri kuzoyabva nhumbu yacho kuti tange nekubhera sando panodipa pendine spiri nako kuti tange nekubhera yakati kutoshayana sango mazivosira kuzwa kuti zveshuwa yanga iripereka kuti munhu aitonyeperwa pamwe munhu aitongonyepawo kuti ndine nhumbu sezvakaudzwa kuti mamuna nhumbu I think mwana wavo akasheka ne4 years handi mwana wenyu akasheka ne4 years ka akasheka ne2 years okay zvakaoma but it is well mainini
it is well. Munenge muchizoona drama ipapo panhamba dzangu andoona akamirira kuti achizoni iko ndo panoda kuyazochimutuka manje akachizondifonera panda murespecta zvangu iko zvino ngambondifonera nhamba dzangu aridzo nhasi ndinofana ndakamupfekedza bhutsu dzinokwana size chaiyo ngambofona pafoni yangu mumoni afoni iyo unonga atoziva kuti amaipita pane kana kuti ape shamwari yawo foni kuti ape shamwari yawo foni nhamba dzangu kuti anditukipa hapo kana izvozvi mukadzi wacho watotaura kuti ndafonegwa asi muchaona papo iyoyo muchaona muchitobudirira kuita zvakanaka kudarika zvavo zvavari kuita nemunhu wakauya naye muchaona muchitobudirira muchaona zvenyu muchitobudirira zvekutodaro kudarika vanhu tivava but mirai muone simba renyu iroro iro mwari havadhakwi mwari havambodhakwi muchaona zvenyu mwari havambodhakwi mwari havadhakwi muchaona zvenyu wagara muprison for 14 years wotokuda usina chiro wairime minda dzevanhu ndo chinongondirwadza cheti pataka imwe otherwise ngazvizoone madzidza chimbo chemaistress ipore ndechizokufonera zvangu after 7 months stress inenge yapera ndotokutsvagirai murume kwayo stress erisisi ukandiona izvo zvimukomba kuti zvinhu zvazvina kuitika kare asi izvo handisina stress yatosimuka nhasi paakutukai angondituka chete ipo kuti munhu unonditukirei handiuyi kumba kwako handina chako chendinoda chendinacho kana kuti ndine bhuku rako hako kana mucheko webhuruku rako rakatsakara zvaro handina iwe ndione zvinhu zvangu pamondituka munhu aifana kutoneka kuti ndine zvinhu zvemunhu wane ndiri kushandisa midziyo yemunhu vanhu vakanga atonditi enda wotora ndakakuti kana riri rombe richango rombe zvinhu izvo zvichatsakara achiti haagoni kukwanisa kuchitenga ndizvozvo iwo achandotsakara nemukadzi kana iye mukadzi asitorinawo pfungwa anongofa andorima rombe anganyaona kuti azimba yakakwa zvese zvirimwo mukati but chisi chako hanzi masimba mashoma orit mnin'ina wangu ndenge ndichizongokucheka kuti haufa but usabatikani kana wakandifanira ndichakuudza orit sharp ndagwadziwa vedu vemai vari kutovhenta guys. She's actually venting mufunge zvakaoma hey kutovhenda chaiko shame hachabati foni yangu yadamudza zvegonyere murume wake hachabati foni yangu hello ndianibo ziduzvi remunhu ndiani ndasai ndatinda kuti kugadzirisa ndosaka uchiryiwa negonyere wakapiwa nemukadzi wako wechituyu zigonya riri kudla unosiya mukadzi uchishata zvinhu zvemukadzi mururi murume werudzi yakadaro zibora ngoma rombe remunhu rombe to the rombest ungasiya mukadzi shuwa chitabatsira kunotorana nezvisira nebatsira saunya unoseka chi ziduzvi panye pamai yako haunyari wakaita sei ungadosekera uchisekera ndichimutsivawo guys wazondikatira foni ndichimutsivawoka ndimutsivewo indikufona pafoni yemukadzi iyo udaira foni foni ndeyake udaira foni yemukadzi ndeyake guys sorry muti murume wandikudza pipi chinobvira wandikudza pipi sorry nai muti wanoda kutukwa nekuti timhirori